Pera paseri nyanga iri yekuti amai ava vakakwirira mukomana uyu vachiti ndikuda madamages yangu sezvo vakatora mwana wangu ari pasi pemakore ano dai. Saka changamire vakazoti nekuda kwemitemo yedu nemitemo yenyika hatigoni kuibata yakadaro nokuti ine chokuita neanaage. Ndobva vaikanda kune vana mugara dzakasungwa ndobva yaenda. Saka yaenda kumapurisa vakabata pavo. Saka ndo vakazodzorera nyaya tisingazoti nhasuno iri papi, ndo vakazodzorera nyaya amai ava vaenda vachiti saka nazvo zviro zvamira papi, vakazodzorera nyaya kuna Changamire vachiti chibatai penyu panga vamboda kubata pacho pema-damages yenyu asi peanaage pakwedu. Ndo matauriro akaitwa nyaya iyoyi. Saka ava vari kuda kuti vangopinda paclaim iri panapa ndema-damages chete. Yasara kuna Changamire kuti amai ava vachikurukurwa naChangamire kuti zvizvo vari kuda kumukwasha wavo wacho maererano nokuti akaunganisa wakazoidara kuzoibata ndinichaona uyu asi mukwasha okay tikubhabhadzira vana kuti vaende kana mwana mandaije asi kuroza. Saka pamwana makuzonyora mapurisa achinyora ayo akakanganisa mwana mudiki zvadzadzi yake saka kutomboneurara nazvo. Isusu tine bhailo ratikaita as a province rakaadoptwa neprovince yese, mutemo unochengetedza vanasikana nemhirizhonga kwanasikana nemadzimai. Makambozvinzwa mambo kuno vanozvitaura bhailo iroro nemubumbiro iroro rakaitwa nemadzimambo nemasabha nemachechi nemi nevana vacho vakanga vari president pazvaitwa zvakatagadzira bumbiro remutemo rinongoti mwana mudiki haarodzwe. Haripikisana neconstitution inongoti mwana mudiki hainasi saka kwauri rinongoti mwana mudiki haarodzwe. Handikaenda polisi uchiri musungu saka musungu anongobhadhariswa kuti mwana mudiki haarodzwe. Anoita dzirifumani mwana ana makore mana 15 vaisire mombe imwe chete yerient tota wakazvita baba mumbaumba ndione kuendesa mwana wechikoro iri mumbairo ndamaiverenga irimo mumbairo redu pamapenalties ekutanga inongoti mombe yerient inoita $300 ndakutonga manje ndinenda kunakiswa ndakutonga unotoranadii toataenda manje iyi tsika hatiide munyika mamambudo tito hatiide munyika munomu. Constitution inongoti mwana ari below the age of 18 hatasei hararwe naye haatorwe mombe michete mozomisira dzimwe nhatu mombe dzazoita shanu. Ndo matongero angu ndo zvandinoita kwangu ende munoona pandinotonga kana tichitonga namambudo tito ndo zvatinoita nokuti ndotsika takati chinhu chinova kupera. Regai vana vachiva vave manesi vave madhokta vaita madigiri kana makavatora yasarudzo yake. Saka mombe dzake ishanu dzisina kana kubvisirwa. Dare renyu riri kumuswani endonosaina nozvandokudza zvinonakidza wezvechangamire nyaya irikuzvekuti uyu mukuwasha muri kuti chinguru ndanga ndichaona ndekuti zvingukwasha zvakatongera tinoita ava vanofana kupiwa $10 aiwa tichasvikapo. Inini nhasi $10 handisi kuibvisa nokuti mukupa mwana kuti andonabviswa futi. Saka inini munyati wakurungu ndipo kuti vakuru ava vari kuti nini uda kubvisa $10 nokupa wauda kuita ambuya vako vasiri. Ini handisi kuida iyo haibviswe nasi. Ndiri kungoti rather ipai amai ava uyu vanofanira kubhadhara mari yesamoni akurirwa naamai ave mwana ava ndokutora hanzvadzi yake. Saka enda mukuru dzimwe mombe muisire ma250 edzo Sungosaini ma250 azirina 250 Plus makurukota sorry makurukota ndikuitira kuti pamwe tingazoti kuitira Changamire kana vakutaura patakuenda kana pane zvamunoti tinombo ndati nhasi zviri
kutaurwa chakamiri ndozviri kushanda wega vatoti hapana mari iyoyo ndi hapana mungabe asi hapana maroza hapana nguva netenderazi yabaiwa chengeta nokwirawo kuenda kupotombe ine ingatevaro zvakataura ndozvatoda chingomisira anonoka unosaina mombe mbiri dzinodzida nokurumitsa mombe dzokutanga unoisa reni mombe yeriendi mari yamainonzi riendi hamuidye imari inobhadharira mwana uyu exam fee yake kana school fees zvikapedza saka haisi yenyu ngaibata mari iyo ichibhadharwa dare rinondanobhadhara kuchikoro kana kuti noitora yakananga nekuchikoro kana makatoita nzara mumba kwenyu idyai nebonono iye haibatwi kugadzira future yemwana dzimwe dzese itai zvamunoda nazvo yamambo kunomhava mumombe yavo pane mombe imwe chete yamambo ipapo nokuti ndovaisa mutemo mudunhu mavo kuti tsika yandida ndizvo izvozvo saka munofanira kutevera tsika yava ide zvisova ndopunishment yako iyo 3 ndo dzenyama dziri 4 neye mwana iva sei mwana inodzorera mwana wechikoro saka 3 masi 750 ndo yenyu yapedza unobhadhara sei nemwana mai kumuzapenda uri ikoko zvako wauya nani wauya wega uri nduraya chikara kupachea unobhadhara sei kumba une mombe gani ndokumbira kutopiwa nguva yekuti apa izvozvo ndasingakwanisi kutsvaga kuti handichiri musungwa ndaitoitira kuti ndakada kuti ndibude kuti ndiende unoshava ndiri ndosara ndakatsvaga zvonzi munhu akaita sei akatiza saka ndonyanga ndiuchirwa ndakutokumbira kutopiwa nguva yekuita sei inenge mamadzana amakandiko 3 months ndoshawa mupeise zvare mupe 3 months mombe mbiri dokutanga 3 months mombe ofema tokufemesa munhu ozotipa dzimwe after 3 months hapana mari ino yakashota